ndiri kunzwa kufara mwoyo wangu unonzwa kujabula, mwoyo wangu unonzwa kupembera. Ndikatereka ndiuye nenyaya inoyi panapa pajekerere, muzvionere mega kuti aiwa things are not looking good for Prophet Magaya, ende nyaya iyi ndo yavasiri kuzobuda zvekumhanya ya chechi yakutovharwa. Mirai muone zvenyu zvamanje manje zviri kuitika, zviri kunzi izvoni neCID. Wese akavharwa mari akaparticipata kueni tumaprojects twefraud twamagaya, ari kuda mari yake back, ari kuda kuti apiwe mari yake back. Ngabate namba idzo ndo dzandauya nadzo kuti ndizokupai. Ndikati iyi nyaya chero ndiri busy karega nditoiita nyaya inonzi kunoitira kusvoto, kuitira chifinhu, kuitira kuti Satani aboekane. And this is serving as a warning kuna vamakandiwa Prophet Miracle Paul, T Freddy nakuda Jose. Ndimi vanhu vacho, imimi vamwe vacho vari kuita zvinhu zvisinganzwisisike, zvinhu zveutsotsi, zvinhu zveutsotsi zveuconmen, muchibira vanhu mari, muchinyepera vanhu. Pari kupisa zvamanje manje. Pandisandaendera mberi nenyaya yangu, ndangoti happy birthday vaMagaya. Aiwa, varitambira varimo mukati, varitambira varimo mukati ya pakaipa pakashata. Nanzi nomwe munhu uyai uchiseka kana nomwe munhu apinda dambudziko. Ndikati iwe unoziva kuti kune chembere dzaibva kumamisha dzichibirwa mari naMagaya, kune chembere dzakatengesa mombe dzichiendesa kumaprojects aMagaya. Right now asungwa otarisira kuti isusu timunzwire tsitsi. Ezvinezvi kune vanhu vari kuflya kuuya kanzi ku night of 10 around musi wa7, vamwe vakatopinda, vamwe vatorimo mugomo vari kunamata, vachinyeperwa nembavha iyi nemhondi nemhombwe inonzi Water Magaya. Nanchiverenga imwe post zvikanzi Water Magaya anga akapenga pahaso rake, but problem yaakazongoita chete akaramba achidanana nevasikana vekuchitungwiza. Hanzi hakuna musikana wekuopposite Masheo, Samura Masheo anotaura kuti hanzi ndaita sei ndabatwa chibharo. Hakuna zvakadaro. Dai akachinjawo mhando yevanhu vaaitamba navo kana kuti vanhu vaailinga navo kana kuti vaaifeba navo, zvaimitira zvaimitira nane. Pakaipa pari kupisa, hatimunzwire tsitsi mukomana nawe. Long arm of the law ngaidhile naye ya tinombofarirawo win iyoyo. For now takamirira kuti Chivhayo asungwe. Takamirira vamwe kuti vapende, vachapedzana vega ikoko. Mirai henyu muone zvichaitika. Zvikanzi anyone who is a victim of fraud committed by Prophet Water Magaya is urged to take their receipts to the CID and submit a report. For direct assistance, you can contact the CID office at +263 77 273 8282. Ndo number is +263 772 73 8282. Marisiti ese vaiuya vachinetsa kuti ndakavharwa mari naMagaya, I want my money, I want what. Ndo mukana uyu wavepo uyu. Tinoziva kuti vazhinji venyu muri kunyara kuti mubude pachena, but takambokuudzai hazvichashande zvekuti takambokuudzai. Tirongoramba takadzvanya tichienda kumberi. Tinongoti aiwa zvinowanika vamwe vedu, ngatingorovai murovero wedu iwowo tichiita sei tichienda kumberi. Musanyanyonetseka zvenyu nezvinhu zvakaita sei zvakanyanyowanda. Budai pachena mungotaura kuti aiwa akatibira uyu imbavha, marisitsi ndeaya, akandwe kuseri, akandwe mujeri mukomana Magaya uyu. He deserve to be behind bars, ende ngaatoenda, ende ngaasabuda kana bhero ngarisatombobuda ipapo. Dai zvaibvira chechi yacho yatombovharwa yomboendeswa under investigation, because murder case yaLiberty chine mbiri haina kana kumboongororwa zvizere.
ende kunyura kwamagaya kunyura kwevanhu vakawanda futi. Ndichakutaurirai because magaya aibhadhara mapurisa, kunyanya mapurisa epawaterfalls. Wepawaterfalls vaipiwa mari. Magaya angane vakuru vemapurisa muhomwe make, vaipiwa mari yevanhu vese ivava. Saka magaya nevanhu vake vese ngavasungwe. Hatisi kutombonzwa tsitsi ende hatisi kutombodzokera kumashure. Let me repeat the number again. Kana wakavharwa mari navamagaya, kana wakaiswa zvemaprojekti, ndakaona mucomment section chinzi brother yangu yakavharwa 6,000, vamwe vachiti ndakavharwa 10,000. Ndinemwe momzi yandakamboita interview naye chitaura kuti yakavharwa 120,000. Vanhu vakawandisa vakavharwa mari namagaya, and this is the right time kuti anyure asadzoke futi. Hatisi kumira. Hanzi CID number iyo office ruti +263 77 273 8282. ndo namba idzo. Sendai marisitsi enyu ipapo, taurai navo ipapo. Vakomana veCID mutora shanga. Masangaridzwe mbiti ngadziiswe kuseri, ngadzivharirwe. Especially vanhu ava vanonyebera zita raMwari, vanozvita maprofita, vanondirwadza zvikuru zvekuti vanoshandisa kuti vanhu vari desperate and they want to take advantage. Ndambokuudzai kuti November unoyo pachapisa ende pachabvira zvekudaro. One down uyo, few to go. Vachipedza ipapa manje muchawana vari kupindira kun'anga. Pane n'anga yenzi Bunza Mukombe yakavharirwa nenyaya iyoyi yekuba mota. Ndakaita nyaya yacho iripo paplatform panapa. Vari kuuya kumadzin'anga ikokoko, vari kuuya kumaprofita enhema ikokoko, vari kuuya kumasowe ikokoko. Rambai zvenyu muchifarisa, muchizvita kunge vanhu vakangwara. Baba Mwari hadhakwe baba. Mwari anokusiya uchifarisa uchiita yauri kuita, but anozongokuti wakavarairwa. Aiziva kuti magaya 10 around achanga asipo. Ndiani mukadzi wake ndiye achanga achichimhanya. 13 counts of fraud plus a murder case pamusoro ipapo, koma rape case. Vakomana, uri kuona kana uchitamba nesystem zvezvinakidza. Uri untouchable uchivaka manhingirikiri mahotera, uri untouchable uchivaka mastadium, uchipiwa mbiri, uchisimbiswa. But right now kana vanhu ivava vafunga kukusvipa nezano PF ivava ndo zvavanoita. Musanakirwe nekupiwa dzimota idzi, musanakirwe nekuita mhosva muchiti hamusungike munosapota zano PF, musanakirwe nekujoina zvimapato hanzi top soup for ED. Musanakirwe nazvo zvinhu zvese izvi, zvinopera. But ramangwana rako, ramangwana revana vako, ramangwana revazukuru vako rakakosha. So let's think twice before we start acting stupid. Kuti zvandakuita izvi zvinobenefita chii? Zvinobenefita chii? Kuchechi kwandiri kuenda kwe, what have I benefited? Unongoramba uchienda uchibvisiswa chegumi, unoramba uchingoenda uchibvisiswa chegumi. Hakuna kana chinochinja, hakuna kana chinobuda. Zvinova zvinhu zvakashata izvozvo. Ndakutaurirai kuti November unoyu pachapisa ende pachamhanywa, and we are leaving no stone unturned. Kubva kuna papa wenyu wamunofarira kusvikira kuna papa wenyu wamusingafarire, vese tichashanda navo panapa ende tichavashambadza, tichavadyiisa chifumuro. Saka kana une apostle, une muprofita, una madzibaba, une n'anga yakakuvhara, yakakuudza kuti zvinhu zvako zvichaita zvikaramba kuita, bata nhamba dziri paskrini idzo. Tiri kugadzira program iri kunzi nyaya kuvanhu, vanhu ngavasangane nenyaya. Ndibate ipapapa, timbovaita sei, timbovashambadza, timbovafumura, tinzwe kuti zvakaita sei, zvakamira sei. As for me, DJ Oli and the rest of the crew behind the scenes, truth is bye for now. Let's meet in the next video.